Nemutsa madzi baba. Ah, wachagwana prophet. Ah, komana. Munhu wese atona mata akungonzi prophet. Because mangondi ona ndakapfeka gemens. Bulaza zvinzi watagwani, zvinonzi nemutsa madzi baba. Ah, tazvizwa bro. Ah, tazvizwa nemutsa. Matiti kugera ipi komdara nemutsa. Haiwe nemutsa hazi munhu man. Kumoresana. Baba Johani wakazvinzwa kababa kako kanorohwa nemhenyaka. Sorry madzi baba. Mati nasitukira sei. Shamwari. As long ndakamira kuti dzipano panyika ndichateerera nzira yababa Johani. Handidi kanhu kanobaya mumusoro mangu. Isagadziko rechana chidoko musoro mangu. Zvekutoti pamipikicha yamakaisa kumadziro ezvinogerwa vanhu iyo. Maifana kungoisa gadziko kungotsvaga mipikicha gadziko mogadzika papikicha ipapo. Kuitira mapostori ese anouya kuzogerwa pano. Anofanira kungonongedzera gadziko iroro korewa kuti zuda naika. Mudara. Zvichi zvekugerwa rezwa kana kuti makuda kutona magadziko muno. Kazumbau kwakuna dzimai. Aiwa, sandiyo nyaya yacho. Ini handiite zvisina basa ini. Mudara nemutsa makwadza munamata. Vakomana vari musoro menyu muwanitadzisa nyasha kuburuka. Ngatiite zvamafambira tongoti gagaga. Okay, chikomana. Ndisati ndagara wati unoita mari. Handidi zvekunetsana nevanhu. Chokwadi kamadzi baba. Ndaenda kuchaja idhora. Asi nyaya iri kunetsa iwani. Kandinyu iyi inogona kuzotipinzisa mahwani najaja kudenga uko. Saka tangoti pondo nedhora rekuriska life yangu. Hazvisamusana nekusiyela soka izvi. Kuriska chii baba? Nyaya iri kunetsa yei baba? Ah, mudhara, ukuti kuriska. Kuchinja musoro kuita mushenengene wemwana mudiki kao. Kati iyoyo hatina kutoisa pamachats because ikati yema aliens. Kana Jesu chaiye wakambomona aine zuda here. Ndazvinzwa kani ndokupai pondo yacho. Asi musazokanganisa musoro wangu kako mani. Ah, mudhara. Kukanganisa zuda zvakangofanana nekupotsa muromo murima. Hazviitike zvinhu izvozvo. Kana kukanganisa mabharangisha. Wakambona munhu akanganisa mabharangisha here? Pfopfiro pariro kumapundo madi icho ndisamusa gai mfana wangu yala wadi unei nasi nasi pane zvese mudhara mafilita nemasamusa plazani kamhelpel kamhiripiri nemuchindevele svika padhuze mfana wangu timoka simpla mfano wangu makuksa kwa anotonaka but pambazera apa mfano wangu utiregerera toenda ka makawanda kaimi chukadi ka mkuma pundu masina ya anonetsa plus flower ikudhura ka mazwana saka pa kapita wapa hey ndofa mudhara sando dzoka nguva yapa ukangotenderera ka zvamangwana setimes inozi ndokupa mari yako. Mukoma pundu ndopamunonetsera ipapo. Kwekuchi kutenderera here kana kuti kwakutorara. Musadaro mukoma wangu. Alright, ndokuonai mangwana acho. Kutsano bobi hamusi kunonga wani here. Mahara zvavo. Ndakanzwa nembiri kuti panhasisi wangu makavabata basa. Mukuona ka mukoma pundu? Mukuona ka? Ndataura nemunhu here nini? Ngei? Ngei? Handa kukudza here mufana yala. Kuti iwewe nasisi wako Mary nemasamusa ako mese muri wekumama ndakudza here mfuno wangu yala baya kupa denishi zvakanaka idzanya dzemubedroom idzi haungadzinzwisisi chikomana ita chinhu chimweka zvino ukatombodya nekutaura nyaya wozoshanda zvinozobuda here manje madzi baba relax handinewe mundangariro dzangu. Ndikutora time newe. Zvekutoti pandopedza. Unenge watsiga gadziko rako musoro. Right. Ndapedza nemi madzi baba. Takatobudana. Apo wabata basa chikomana. Zvekutoti baba Johani kwavari koko. Vakutoita kunakirwa.